zvamira sei? Bullet. Akasenika pakazini mtocha unodzoka bekina fasi toti. Aiwa ndakatomira panapa ndokuti totanyatsobuda po. Basi kakanditsemura iceberg. Oh, zvekutodare. Anoona utashuka. Uzanizogedzi. Uzonina banda Bhotoro singakete mafana inaute. Uzonzati kakata kuda. Ipo plata ndivi. Hapana zvamira sei? Hapana. Kuenda mazoro mungori lolo chi? Lo manongona ndechita. Ini nawo hanzikisi. Vanofundira kutsemura Bhotoro chiti. Pane ndokene ndandi. Iwe ndutomhanyisana nekugraft ndida. Mama tonifungidza imwe nyaya imwe pane munhu akakomenda achanzi anzi ana junior DJ vanongogona achite kubanda Bhotoro nekutaura Slang. Anzi maromba. Aminoti munobvumirana nazvo here? Aiwa ndiye Mwari anojajawo kumusha kwake kwaanenge ariko. Because Mwari anditi ndiye anoridha vanhu achiplata zvaanenge achiplata. Zvaanenge achiplata ndiye anoswera neni achiridha inini. Saka ini ndikada kuti ndiplate iyeye ini handikwanisi. Because zvakatogara zvapuratwa mubhaibheri chaira tisingagedzera tinogedze kuti they shall not judge each other. Akatondijaji akati anoswera ndakabamurwa neBhotoro. Anoswera nini here? Hanzi munondikotsemura Slang makabandwa neBhotoro. Nekuti ndopaanenge afuka dondoona chiplati. Indakana wakati ndakazvarwa kuClinton. Ndotokurakidza dhedhedhe rangu chero birth certificate ndono dhedhedhe. Bosi asati rari undakarara. Wairita. Ndazvarwa paDevelopment mbano. Dara 1977 4 December. Kubata Nyado. Saka pana pa number 22nd Avenue padeni patakasitana. Ndiyo pandakazvari ndiri. Ndikuda kungobvunzawo zvamungambvunza vangu. Rombe munhu akaita sei? Kana munhu akunzi iRombe munhu andingakaita sei? Inini unozati kuti ndijaji munhu akanoti charge. Kene tanya fure. Usa fure. Kene. Nene. Go. Kene. Unoza kuti inini standard wese konyasa. Aiwa ndikutogetsa ipo. Because ini chinonzi Rombe. Munhu asingagona kuita take care of himself. Asingagona kuchengeta mhuri yake. Indo chandongorida. Because kwenda graft kwaka usikutanza kutaza kuchengeta mhuri wana kutazini. Because unozani mukadzi wangu takalavana tiri gwashi na nhasi 3 days. Mtingolavana. Kutona mekuzi. Takalavana gwashi it was 1993. Ndo pandaitotanga kuvaisa tsono. Ndikanda tsono ndibheza inodo. Asina nhasi 3 days. Ndikutokutaura pafu. Iyo akakoma noto. Makalavana mamune makore mangani? Ndandogwashi ipapo nanda form 2. Iyo wangu wa form 1. Saka ndakanekanda tsono ndakanainza kunyarimbi yemasemti. Saka go down ndakada gore rese. Nodo ndichisofta. Unokurara dadazo yam form 2 andopara kazotango zayo munanga unyare kutaka nokushaimbe odaisa chinonokena chi mtsono badachirida uza ndakatombobaza ndogara patendi penyu vanga wakena chi musemti ndandabhaza ndicho chaka chimoko chamakalavana nacho here kubva muchiri muyuti kusvika izizvi kana kuti hamuna amai kuzinde mukadzi vangu aiyo tira pazvimoko zvese zvamakalavana nacho mwatare zvimagarika unyene ona litwe rakemba hati gali Nyada pasa flow sese utamana aziplatwe pamasemti ukoneni kuti but still dance but still pamukadzi ndi 3 days tine majambi those kutotanga kutositana tese 1996 right ichingopedza unobhala ndozi papa yanga atonyamura masimba mondi niranga ratotumbuka ene semndoni okarara akanokarara man first mndoni ega yanga ripirimicha kutsi kuti pirimicha hata kutokupurata isiri mfani ngairi istiri ta vano mwari anokenachi mamtu tikatombopambura
but inoza kuti chine chakabayirira achibve pasemti nhasi tamuna 2000 ende nduna ndimundare wangu anoziva kuti ndara mubvunzo ndakabva upi namaikuzi anokutaurira namaikuzi since 19 all long vachiri madon caros gwazhe form 1 form 2 ega vakatomboona mire pandandabheza ndositana pa24 yobva mire pa20 chimweri kuno auta mudeso ndanendoti breki chimweri kudeso zondeso nezusacho mitirere kaona mundara kubamokore takagemirira aiwa saka nezvi ndakutofaro kuti mukadzi wangu makore akusvika futi makore awanda ichisumuka so atisi makarongeri ndezvamwari handinoziva kuti tiri mazimbe ndezvamwari kwauno ndirikini beven atondithrow something akando 50 yake ndemna ndikandiri handina somebody akanda something starting from there ndichifamba ndichienda saka asimbisa aiwa beven ndikatondipana redi ndanogara andona but handita vana rudo pamwe vanenge vari mayo vasina kana vasingade kana vachida hatizivi aujaje munhu osandati aujaje munhu kujaja uzivi kuti ari kuda kana asi kuda nhandipulati because momzondo zvavanenge vari bhizi negraft masango manenge vari pamacomments andanchikuudzai mukubvumira nawo iri macomments ari kunyorwa nawo ekutichi kuti hanzi muri wongobanda bhotoro nekutaura slang hanzi hapana zvimwe zvinhu zvamunoita ndibande bhotoro everyday vanozvinyepera uri kuona pakutsonda sinirarea iyo unotondiziva direct inozati saka wambona saka reumogore richinyamurwa nemunhu anotsonda ndekine everyday izveko nebhizi nekutongostandira nekuti kene nekugravt izvezvo standira tikatoita izvezvo handi clinton anokonda kunyamurira ndakakanda pamusoro ndakagara pandiri pana hazvisi zvesimba rekuti remunhu anotsonda no tactic yebasa works munotorova zvekutodaro zvekutoti mabhegi efodya munosimudza ndine majambi ndakatangwa yemutisika 2011 ndacheswa nemudhara chakaresango nditone experience yakapfuura panhaisa ndiri kustorage green warehouse samufana ngoonesa vanhu vanenge kubuda musaga ingotaura zvasingazivi avaride wandakavakandira wandipapanheni pafacebook ndawakanda wandiri munhirikino ndiripo pasemtini ndakabata usasinirere stori nongobva ukona pana haribatwa nemakoti runongobva podesovha riti ka raramira but maakuchembera manje mudara asi ndosimudza simba aiwa machuwa iyo istori maakuda vafana mumaindastry mafana ngodya mari mwakagara vari kutiza graft satize base ndiise panopisa handitize base tongodikitira chatotoisa sini ndotobvisa kana zvang'olera nandarisa but tichipomba deso pa panoba kushanda 1 roka hatishandise 2 pasaga muri 4 hapashande kungonhonga sini zvokuti ka kana kungomira muri mureke ibhere rechisimudzwa newa bvunza kavanoziva haribatwa ne2 distance kudai makutaura action ka action packed chete iri mfone ka auzvioni action packed ka yamautaura haribatwa ne2 ukaona ukasimudza ne2 vesitkezika hauzori bhambi haugonori rosimudzwa nehwari hwani racho rinorema how many kg ndikudze uri kuona zvinoita akambana samutati 120 dzinosimudzwa ne1 hand 106 ukona nduna mirani muzembana ukona unganobata so iri kangori kanhina kekupusha apa bvatswinya apa unotswinya saga unongoriti pa handiti zvade saka asara apa ndanochikoka musana simuringeratotobvanzi ngariende rinenge rakarumwa nezvigunu tuva asi mamwe amafokona anogara apa ukangoriti bha rinonogara apa straight mamamire muchishaina naro
talo vakada kutendera naro mutsu mamari tande akamureki ngobvona uri 4 mdara TNZ cheche manga cheche iri kupinda 160 TNZ iri kuita 160 aiwa ishad level but 120 ndo yakabuda kudhare yakabviswa TNZ yakachinza zvini shad level mdara vaziviziva manombe varimi vachibhela uko kwako aitonzi 120 yakangopfuura ipapa uchasaka ndakutiwo TNZ bo hayo bo madara foni inenge yakupera moto TNZ